Nekupenya mukomo, nekupenya munyanza, nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka, mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka, apo pana muponesi anojekesa kwese, okupenya kwakanaka, kupenyera mumoyo, Jesu anobise namo, anopenya mumoyo, dosia kusua kwangu, segua tozekare, ndifukize nekutenda, undipe nikutenda, kumusha wembiri huyo
gadzirira moyo wangu unotenda mweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo mone simanditenga dawawe nyunarini ngayipute mwenjeyeze iputire yetenzi kumusha wembiri uyo makandi gadzirira moyo wangu unotenda mweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo. Ndokwazisa munhu wose muzita raJesu pazuva ranhasi. Toda kutenda Mwari nekusangana panguva yekuparidzwa kwevhangeri, uye zvakare iri nzira yakagadzirwa naMwari yega inonyatsoshanda kuti vanhu vagowana upenyu husingaperi. Nyaya yedu yatoda kutarisa nhasi yakakura, tichaita munguva yakatarwa kuti tese tikwanise kubatsirika. Musoro wenyaya unoti iyo vakatarisira tsitsi dzaMwari pasi. Patiri kutarisa nyaya iyi tine mavhesi atichazama kumhanya nawo, ende tinotarisira kuti munhu wese achanyora mavhesi pasi kuti kana tinge tapedza chero tikasazoonana unosara uine chekubata. Vhesi yedu yekutanga tichaiwana kubva kumuverengi Matthew chapter 4 verse 1 to 3. Matthew chapter 4 verse 1 to 3. Zvino Jesu akatungamirirwa nomweya kurenje. Yes. Kuzoidzwa nadhiabhorosi. Wakati azvinyima zvokudya mazuva na40 nousiku na40 akabva oziya. Zvino muidzi akauya kwaari akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, yes, taura kuti mabwe awa zviwe zvingwa. Kana uri mwanakomana waMwari, taura kuti mabwe awa zvive zvingwa. Vhesi iyi tinoidira chii? Panyaya inoti iyo vakatarisira tsitsi dzaMwari pasi. Tiri kuda kuti mutogara matozviona imi tichitanga kuti kune tsitsi mbiri chete panyika pano. Tsitsi dzekutanga ndo dzaverengwa. Itsitsi dziri kunzwa nemuvengi. Itsitsi dzanzwirwa Jesu naSatani akadzingwa kudenga. Vhesi iri kuti iyo Jesu Kristu akati abhabhatidzwa nvainda kurenje kunonamata. Ari pakunamata kwamazuva anoita 40 neusiku neusvika 40. Muvengi iyo ngirozi yekudzingwa kudenga, ndinoreva Satani pachake, akabva asvika. Bhaibheri raburitsa pachena kuti akataimira nguva Jesu yaakanga oziya nenzara akati, zvauri mwanakomana waMwari, taura kumabwe awa kuti ave zvingwa kuti udye. Ipapa tiri kutoona mashoko akanaka ari kubuda mungirozi. Ari kuuya nenguva yakanaka chaizvo, nekuti inguva apo Jesu anotarisirwa kunga akufanira kudya nekuti ane nzara. Saka munhu ari kuuya nepfungwa idzi ari kuuya panguva yakanaka achiuya neshoko rakanaka. But tiri kutaura vhangeri rekuti iro panyika panapa kunongone tsitsi mbiri chete. Tsitsi idzi ndo dzekutanga dziri kuuya nengirozi yakadzingwa kudenga dzichiunzwa kuna Jesu Kristu. Mubvunzo unoti itsitsi kai ndiidzi? Answer inoti hakuna tsitsi dzakadaro. Nekuti Satani ari kunzwira Jesu tsitsi. Bhaibheri rakatotipira kudhara kuti Jesu Kristu ndiye Mwari anova ndiye akasika ngirozi dzose kusanganisira neiyi. Saka
kushayiwa rudzivi kwaitwa naJesu musiki wedenga nepasi kwakadaroko kuti anofanira kuzobatsirwa nechisikwa chake. Answer inoti Jesu akanga asina kuziya zvekubatsirwa nemadhimoni. Saka nyaya yatinayo pavhesi ndeyekuti chese chinobva kuna Satani hadzisitsitsi. Chishona chakabva kumadzibaba edu chinoti itsitidzei chikomba kubvisa mwana womubva namadziwa. Kuraya kuti ukaona chikomba chakuswedera kumwana wakabara chichipukuta madziwa, shona iri kudzidzisa kuti hadzisitsitsi pane chaakuvavarirwa. Saka panyaya yaJesu naSatani chidzidzo chedu chinoti Jesu akazviziva uye akazviona, akakomborerwa anoziva uye kuona kuti tsitsi dzine njodzi. Nekuti Jesu akaona uye akaziva kuti hadzisi tsitsi idzi itsitsi dzechikomba kumvana, ndinofanira kutotsiura munhu ari kutaura. Vhesi dziri pazasi mukadziverenga dzinobudisa pachena kuti Jesu akabva ataura nengirozi zvairatidza kuti haana tsitsi dzaanogamuchira kubva kumadhimoni. Ndoda kukukokai nhasi kuti iko hakuna dzimwe tsitsi dzisingabvi pana Jesu Kristu. Kana asiri Jesu munhu waMwari gara waramba. Nekuti chero dzikablinga sei, chero dzikava nesiwegi sei, chero dzikanga dzakanaka sei, chero dzikava appealing sei, chero dzikaratidza kuti dzine ramangwana rakanaka sei, munhu waMwari kana asiri Jesu gara waramba. Takuinda pavhesi yechi2 tichitarisa tsitsi dzechipiri. Idzi ndo dzekutanga idzi dzese dzinobva kumweya yakaipa, gara waramba. Vhesi inotevera Genesis chapter 3 verse 22 kusvika pa24. Genesis chapter 3 verse 22 kusvika pa24. Itsitsi dzechi2. Zvino Jehovha Mwari akati, Jehovha Mwari ndokuti tarirai munhu wava somumwe wedu, unei munhu afanana nesu, zvaanoziva zvakanaka nezvakaipa. Zvino zvimwe ungatambanudza ruoko rwake akatorawo zvomuti woupenyu, Yes. akadya, Yes. akararama nokusingaperi. Eh, Naizvozvo Jehovha Mwari akamubudisa mumunda weEdheni right? kuti arime ivhu rakatorwa kwariri. Oh, Naizvozvo akadzinga munhu akaisa makerubhi kurutivi rwamabvazuva rwomunda weEdheni right? nomurazvo munondo waimonereka kumativi ose kurindira nzira yomuti woupenyu. Right. In case hamuna kubata mavhesa zvakanaka, rekedza ndite sendinopinda mukati mawo zvishoma ndichingomhanya. Adamu naEvha vatadza, vaita zvese zvingaitwa nemunhu kuti Mwari agoti uku ndo kunonzi kutadza manje. Bhaibheri rinoti Mwari akataura nemanzwi mashoma kuti munhu afanana nesu. Haleluya. Saka nekuti afanana nesu, zvotoita ndezvekuti hatigoni kumurega ari mubindu, nekuti akanga ari muno akadya zvomuti woupenyu, anenge ari mutadzi anogara nekusingaperi. Saka zvitori nani zvotoita kumubuditsa mubindu, toita plani ari kunze kuti agodzoka mubindu. Amen. Saka Bhaibheri rinoti iro, ndikuda kuti muone tsitsi dzaMwari kuti dzakasiyana nedzengirosi dzakadzingwa kudenga. DZAMWARI dzinoti Mwari akati ngatimudzingei, ende akadzingwa Adamu naEvha. But pavakabuda mubindu reEdheni, Bhaibheri rinobudisa pachena kuti vakadzingwa vakabuditswa kunze. Teerera panotevera panoti vachibuda mugadheni reEdheni, kumashure kwavo pavakacheuka vakaona Jesu wamasimba ose ayamisa ngirozi pavakabuda napo, yakanga yabata tsumo kana kuti munondo kana kuti sword rakavhomorwa. Ndoda mawedzayo, sword risiri mupochi. Kureva kuti pavakacheuka vakagona kuona kuti Mwari anonzwisisa. Haleluya. Nekuti dai vakanga vasangana nesword zvaireva mariro, but vakariona rakumashure kwavo risisiri mupochi. Tsumo iri kana kuti sword rinonzi pavairiona raitenderera iratidza kuti rinobvira moto. Izvozvo zvinotiratidza kuti Mwari anonzwisisa. Apa ndo pakaonekwa tsitsi dzaMwari, kuti mukukanganisa nemukutadza kwavakanga vaita, Mwari haana kuvacheka nemunondo wakanga uri mumaoko engirosi, asi akavadzingira kunze kuti vagoona munondo mumashure. Chidzidzo chatiri kuwana apa ndechekuti tsitsi dzakaiswa naSatani kuna Jesu akuziya dzakasiyana netsitsi dzakaiswa kuna Adamu naEvha vakanganisa. Mwari anonzwisisa. Topic yedu inoti vakatarisira tsitsi dzaMwari pasi. Saka part 1 iri kutiratidza vachiona munondo uri mumashure mavo asi usingavatadziri. Ndoda vhesi yasara ipapo, verse 21. Jehovha Mwari akaitira munhu nomukadzi wake nguo dzamatehwe akavafukidza. Haleluya.
Jehovha Mwari vatadza imwe yaakaita kuratidza kuti Mwari ane tsitsi dzakapfuura dzemadhimoni. Akaona kuti vakashama, zvavarikutoti tashama vanorevesa. Saka plani B yondoita ndeye kudai, ndakuchivaitira hembe dzemateu. Iwo katotarisa dzatakatopfeka unonyatsoona kuti zveshuwa pane patakangokanganisa Samuel. Nekuti dzamwari dzekutanga dzaiva dzemateu. Saka zvinoratidza kuti vanhu vakaenda vachibvisa hembe zvishoma nezvishoma. Nanhasi vanhu vachirongobvisa hembe. Ukaona kwakuparidzwa maridzo inoti vasikana pfekai, zvinoratidza kuti zvishoma nezvishoma zvechokwadi vanhu havasida zvekupfeka. But iyi yandoda iyi ndeyekuti Mwari anonzwisisa vanhu vaMwari. Pakuvadzinga akavadzinga nezvinhu 2. Tsitsi dzekutanga vanoona munondo uri kumashure kwavo usina kuvaparadza. Tsitsi dzechipiri hamungaindi kunze kweguta makashama, ndokuvapfekedza. Isu vadzidzi veBhaibheri takagara tatozvidzidza tikazviwana kuti dzakanga dzisingori hembe chete dzeganda, dzaiti kuganda dzinodzivirira zvirwere, but dzichiparidza nyasha dzaJesu Kristu aizouya. Saka Jesu ane tsitsi dzakapfuura dzengirozi dzakadzingwa kudenga. Tarisa zvakakukomberedza uone kuti vanokunzwira tsitsi itsitsi dzinobva kubhokisi ripi, dzaJesu here kana kuti dzengirozi dzakadzingwa kudenga. Vhesi inotevera John chapter 3 verse ya 16. John chapter 3 verse ya 16. Nokuti Mwari wakada nyika. Yes. Nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake. Yes. Wakaberekwa mumwe woga. All right. Kuti ani nani unotenda kwaari. Arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Hallelujah. Now hii verse hii ine ukama na Genesis. Pana Genesis tatodzidza Mwari asiri kuparadza Adam na Eva, asi achingova shifta chete kuvabvisa pekugara. Oita plani navo vari kuside. Vhesi iyi mukaverenga Bhaibheri zvakanaka rinotidzidzisa kuti ndo vhesi yekutanga pane dzese muBhaibheri. Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakaipa Jesu Kristu kuti ani nani anenge atenda arege kufa asi awane upenyu husingaperi. Jesu haana kungonzwira tsitsi Adamu naEvha chete, akanzwira tsitsi nezvizukuru zvese kusvikira ku2022 kwatave kuno. Jesu akanzwira tsitsi munhu wese, zvakadaro zvekuti Mwari akapa Jesu kwatiri kuti anenge atenda zvaparidzwa pamusoro paJesu. Munhu uyu chero akafa nhasi haanzi afa, anonzi akarara, achamutsirwa upenyu husingaperi. Bata ipapo. So far taona tsitsi mbiri. Tsitsi dzaMwari wamasimba ose kubvira paEden pakatadza munhu kusvikira patiri pano. Jesu akanzwira tsitsi Adamu naEvha haana kuvaparadza. Jesu anonzwira tsitsi isusuwo zvakare. Anopa mukana kumunhu wese kuti tinyatsotarisisa tione kuti tichakamira here paposition kana tiri kuita zvemafanisi neKalvari. Mwari akada munhu wese, ungasarudza kusaponeswa asi Mwari anoda. Takuenda pavhesi inotevera. Zvakazarwa chapter 4 verse ya 3 kusvika pavhesi ya 5. Vhesi iyi patakuenda pairi ikonektei zvakanaka nekwatabva. Tiri kubva kuona Jesu achifa panzvimbo yedu. Idzi ndidzo tsitsi dziri genuine. Saka patakuenda pana Revelation chapter 4 verse 3 to 5 tiri kuda kunyatso kuita inonzi unveiling kana kutatamura kana kuvhura kana kuzarura tsitsi dzaMwari mutundu uzere. Tinyatsoona kuti dzakambonyatsomira sei. Vanhu vanointerpreta ngoni dzaMwari zvekunyepa. Mwari haangonzwiri tsitsi zvekunayisa mvura chete. Mwari haanzwiri tsitsi zvekuti pamota dzekufambisa. Mwari anonzwa tsitsi zvakapfuura ipapo. Revelation chapter 4 verse 3 to 5 mfundisi. Iye wakanga agerepo wakanga akafanana nebwe rejaspis. Yes. Nesadziyo kwakanga kuno murarungu wakakomberedza chigaro cheushe. Wakafanana nebwe resamaragidhini. Yes. Kwakanga kune zvigaro zveushe zvina 24. Yes. Zvakanga zvakakomberedza chigaro cheushe. Yes. Napazvigaro pakanga pagere vakuru vana 24. Vakapfeka nguo chena. Yes. Vakanga vane korona dzendarama pamusoro yavo. Napachigaro cheushe pakanga pachibuda mheni namanzwi nokutinhira. Nemwenje minomwe yakanga ichipfuta pamberi pechigaro cheushe. Aiwa. Iri mweya minomwe yaMwari. Saka dai rikati amen pakadai apa. Nekuti patasvika iye zvino izvi tasvika pachikwekwenhero chenyaya yedu. Tiri kutarisa pakakwirira pekunzwisisa kwaJesu Kristu pamusoro-soro pengoni dzaMwari. Zvakazarurwa
ibhuku riri kunyorwa nemudzidzi wajesu kristu wokupedzesera. Uyu ndiwo miseve yajesu yekupedzesera pavanhu vakasiyiwa panyika, vatumwa najesu kunzi fambai nevhangeri. Ndinodzoka kuzokutorai pakukandwa miseve yekupedzesera. Pamuseve wokupedzesera panoti, hanzi ndakaona kudenga kwakazaruka, ndikaona umwe akanga akagara pachigaro. But manzwi andiri kuda kuti tivhomore yekutanga ndeyekuti ndakaona muraraungu pamusoro pechigaro. Muraraungu pamusoro pechigaro. Now ndoda kumbokuendesai kune avanotiwo kana vachidzidza bhaibheri, the law of the first mention, mutemo wepazvakatangira, kuti kana chinhu chikataurwa tikataura zvesadza, tinofanirwa kuenda kwakatanga kutaurwa zvesadza kuti tinzwise sadza riri genuine. Saka panyaya yataurwa panapa pamavhesi averengwa, pari kunzi ndakaona akanga akagara pachigaro, but ari pachigaro pane zvinhu hobho zvakaonekwa. Isinobva tavhomora zviri chete. One chacho chatiri kuda ndechekuti pamusoro pechigaro pakanga paine rainbow, ndokuti muraravungu neshona. Ini ndobva ndati toda kuenda kune inonzi law of the first mention, kureva kuti mubhaibheri toda kuenda pakatanga kutaurwa nyaya yemuraraungu yerainbow. Kwadzakatangira nyaya dzacho timbonzwa kuti dzakafamba sei. Hande ikoko Genesis chapter 9 yes verse 12 kusvika pa15. Yes mfundisi. Ipapo Mwari wakati, Mwari ndokuti ndicho chiratidzo chesungano yandinoita pakati pangu nemi yes nezvipenyu zvose zvinemi kusvikira kumarudzi asingaperi. yes Ndinoisa muraravungu wangu mugore kuti chive chiratidzo chesungano pakati pangu nenyika. yes. Zvino ndichati kana ndikauyisa gore pamusoro penyika, Kana ndikauyisa gore pamusoro penyika, muraravungu uyu ukaonekwa mugore, muraravungu uyu mukauona mugore, ndicharangarira sungano yangu oh yes, iri pakati pangu nemi Ehe. napakati pezvipenyu zvose zvenyama. Mvura haichazovi zhinjizve oh yes, kuti iparadze zvose zvenyama. haleluya. Ndiri kuda pfungwa iri kuintroducedwa najesu kristu kuna Noah. Tiri kuitora kubva kuna zvakazarwa chapter 4 verse 3 to 5. Tiri kungovhomora zviri chete ipapo. Chekutanga pakaonekwa rainbow pamusoro pechigaro chaMwari. Asi topic yedu ichiti icho vakatarisira tsitsi dzaMwari pasi. Panapa kuna Genesis zviri kunzi panyaya yerainbow. Mwari ndobva ati kuna Noah, right, maparadzirwa aitwa nyika nemvura Noah, hatichazodzokorore zvakare. But iwewe ungaite problem Noah nevazukuru vachateera. Munoziva sei nhai sekuru kana vazukuru vako kubvunza kuti haidzoki mvura iyi? Okay, regedzai ndimbokutaurirai chimwe chinhu vanhu vaMwari. Yakatozombonetsa nyaya iyoyi. Nimrod akataura manzwi aya kuvanhu after Noah kuti inodzoka mvura. Saka isusu kana chereka whether yadzoka kana haina, ngatingogara tangovhara nyaya yacho. Ndopa akaintrodusa kuvakwa kwetawa rakanzi naMwari nderechihedheni ngaribve pano. Saka zvevanhu vaizonetsa Noah vachiti munoziya sei kuti mvura haidzoki, zvaizongoveko chete. Saka Mwari akabva aisa statement inogara nekusingaperi. Statement yacho yakanga iri rainbow. Bhaibheri rinoti iro Mwari akati kuna Noah, mvura iyi yemhando iyi Noah haichazonaizve. Saka usati wandibvunza kuti tinoziva sei, ndoda kukuisira chinhu chekuti ukachiona unobva wati Mwari hanyepi, anotaura chokwadi. Saka Mwari akauyisa muraravungu mugore. Ndobva ati kuna Noah, iwe Noah ukaona muraravungu uyu mugore nevazukuru vako, moziya kuti cherekana naye haivi zhinji. Haleluya. Mwari anonzwa tsitsi zvakadaro zvekuti akataura kuti ndakunzwira urombo, akunzwira urombo huri genuine. But panapa chidzidzo chatinoda kuba ndechekuti muraravungu pawakasetwa mugore najesu kristu kubva gore riya kusvikira pandakamira pano, mvura kana ikanaya haivi zhinji. Patinoti kwanaya zhinji tinenge tichireva kuno kwatinogara, otherwise kune rimwe dunhu kune kusina, kune kuine zuva. But yakanaya pamazuva aNoah patakaiparidza gore riya, yairatidza kuti yakarova kuAsia, ikarova kuEurope, yakarova muAfrica, ikarova kuWest America, yakarova maislands, ikatenderera magungwa ese, yakafamba planet Earth ka1.
chikepe chiya chikafamba pamusoro pemvura kumacontinents ose one time. But Jesu anoti mvura yemhando iyi hainayi futi kana yakudzokorora kuno rainbow. Ukaona rainbow mugore Noah ndorevesa nyika iparadzwe nemvura. Ndoda manzwi akashandiswa naJesu kuratidza kuti Jesu anonzwa urombo. Hanzi haizonayi futi kuti iparadze vanhu nezvisikwa zvipfuyo kana miti. Now tsitsi dzese dzinonzwa naSatani anogona kudzunza kwauri uri wani mudzinza renyu, kukuvhara kuti ufunge kuti ndapinda, but munyasha dzake imomo kune kuchitorohwa mwana waatete wekumba kwenyu. But Jesu Kristu kana akanzwa tsitsi anonzwa dzinosvika kuEurope dzichibva kuAfrica, anonzwa dzinokrosa nyanza. Jesu anonzwira tsitsi kunyangwe nekiti. Tsitsi dzaJesu ndedze kumiti nekuva. Saka panapa tiri kutodzidza kuti rainbow therefore yaimirira tsitsi dzaMwari. Rainbow yakaonekwa pachigaro chaMwari yaimirira kunzwisisa kwaJesu Kristu. But maridzo yedu inoti vakatarisira tsitsi dzaMwari pasi. Iwe ungatarisire tsitsi dzaMwari pasi here? Rekedza ndikubatsire. It's rainbow today. It's gonna be lightning tomorrow. Havana kumbozviziva pamazuva anowa. Unoziva kuti pamazuva anowa kwaitwa zviri kuitwa nhasi. Vanhu vaiti vakateerera Noah kudai so. Pakasvika vakomana veRoad Show vachidaidzira kuti bhozhongoro ari pajunction apo. Vanhu vese vaimbobva pana Noah vomhanya kuvakomana veRoad Show kuti vanzwe nyaya yabhozhongora. Vanhu vaiignora tsitsi dzaMwari kubva kumudhara vachida zvinhu zvavanhu vaipfuura. Vanhu vakafira mahara ende vanhu vakakonzeresa kufa kwevanhu vanga vasingazivi nyaya. Nanhasi vanhu vakanzwa chimwe chinotaurwa vanomhanya kune icho chosiya muparidzi. Izvozvi muri pamba penyu mune tsika yekuti kana kwakuda kuitwa zvechechi munodzima TV motaura nyaya dzepamba. Zvechechi zvinoshayirwa space. Mwari anonzwisisa kusvika padheti ranhasi. But let me repeat verse yataurwa panapa iMabasa chapter 17 inoti it's not going to be rainbow forever. Someday soon it's going to be lightning. Mwari azonzwisisi nekusingaperi. Mwari azonzwisisi nekusingaperi. Iye zvino tsitsi dziri kutonga. Munhu wechechi anozvimisira kuita chikwambo ari wechechizve. Munhu anotungamira pazvinhu zvese, anotungamira kuenda kun'anga, otungamira chechizve. Tsitsi dzaMwari dzotonga. Mwari ari kuda kutarisa soye woti tiri tese makananga kumuprofita. Modzoka motungamirana makananga kuchechi woti futi tiri tese. Tsitsi dzaMwari rules these days. But very soon Jesus will not keep on keeping on. Ndozvo zvinotaura Bhaibheri raMwari. Munamato watoda kuita panapa ndokuti tsitsi dzaMwari dzichiri kutenderera kuno kwaMutare. Tsitsi dzaMwari dzichiri kutenderera kwamuri ikoko. Tsitsi dzaMwari dzichiri muZimbabwe. Tsitsi dzaMwari dzichiri kuonekwa muAfrica. Mvura ichiri kunaya kuvanhu vese. Zuva richibudirana mutekede vachifara. Tsitsi dzaMwari dzichiri kuonekwa kuvanhu vese. Hatigare tawandira kuna Jesu Kristu. Nekuti tsitsi dzingori mbiri chete. Kune tsitsi dzinobva kumadhimoni netsitsi dzinobva kuna Jesu Kristu. Munamato wataakuita ndokuti zvirambidze kuti Satani akutonge mukati meupenyu. Unamatire kuna Jesu Kristu nekuti anouya. Iwe neni tichavhara maziso tonamata. Kuna Mwari wamasimba ose muzita raJesu Kristu tinokutendai nekuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Nokutendai nenziyo dzese dzatakanzwa tisati takuziva zvekunamata dzaitaura nezvemutsa waJesu Kristu. Tokutendai nevaparidzi vamakatuma vaikuza Jesu Kristu paKalvari. Tokutendai netime yatawana pazuva ranhasi yekutarisisa mutsauko wetsitsi mbiri dzinobva kumweya yakaipa nekuvanhu vakatumwa nemadhimoni nedzinobva paKalvari. Tobata dzaJesu anouya kuti tigowana upenyu usingaperi muzita raJesu ndinonamata. Amen. PASI nerufaro rwaro rwese asindire yangu Jesu anogara narini tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatora ako pasi undipe angu Jesu.
Jesu anondinyaradza mweya naye ndinozoimba tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu ungatore hako pasi undipe hangu Jesu ndione kufara kwake kondifadza munzira tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu ungatore hako pasi undipe hangu Jesu ndinosimbira mchinjiko dakara ndimuone tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu. Umtewera kweseko ndaziza kumusibira gotonera kutizira pamchinjiko weKalvari Yesu anditungamira mrengerese nguwatese aishamari ndinotondera Kalvari nofarira mtemo wake ndoda nditungamire rudo rwake rwakanaka rwaeresa paKalvari Jesu anditungamira urengerese nguwa dzese arishamari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu petro ndosimbira ndichaona shamari yepaKalvari Jesu anditungamira urengerese nguwa dzese arishamari ndinotondera